Una asikana. No. Ndio younodya iwe. Usati uite zviro zvisingaiti ba. Rudo kugadzirisa. Ndizvo chaizvo. Pamwe pacho unomhanya manje. Ndimhanya. Mwana wako musikana iwe ndiye une motikari unoite bhora rawakatamba apa hauna nhango waida kutozonga uripo muchizotopuwawo given kuti baba aripo urikuzwisisa wagona dambudziko wakutora mukoma wakutora baba waziya sei ndiana mutoro ndi baba mubvunzo wenyu wakanaka wamuri kundibvunza. Baba munini angu akasara ari pamba ndichifamba inini inyaya iri kuti inini handikoni kukombe nyaya yekuti zvakazvaka asi ndiri kutaura mazwire ndiri kuita nyaya yemota ngeyanhasi iyi bamunini angu akasara achidanana namai echidanana namai baba akatotangodanana baba asati Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Ndojibondora tete. Chataura chokwadi pamberi peMwari nedare. Mwari andibatsira. Mr. Medicina, taura izvozvo nyaya yenyu. Nyaya yangu ngeyekuti ndiri kurwara, ndinoda kufambirwawo nehama dzangu. Pedze? Haisi nyaya kuti muri kurwara mudofambirwa nehama dzenyu. Hazvingade kuyodare here. Reason yemuri kurira apo muchida kufambirwa nehama munema kutotaurira hama kuti ngatifambire. Hazviuyi kudare muganga mauya kudare taurai nyaya yacho yekuti right inini zvezviri kudaro chiri kunetsa ndechakati saka indauya kuti kuno ndoda kuti ndibatsirwe pakati tochinotisendera mukangoti ndiri kurwara ndoda kufambirwa munongoronga zvekumba mangwanani aya mamuka here anhu wee ndoda kufambirwa munotoita henyu muri kumba wakaona inini ndiri kurwara saka zvendiri kurwara ndiri kuda kuti ndine ndifambirwa nehama dzakadai ndiana mai nana sekuru saka dzinokwanisa kusabatika kuti dzinge dzichiti ndihambawo nadzo saka ndakauye kudaro. Kuti dzinokwanisa kusabatika kana kuti hadzibatiki dzikatedza kubatika haisi nyaya inouya kudare kutadza kubate munhu ndiwo hako uri kuti azomubata haauyi pendinonga ndichidoti ndifambe nasotaura nyaya yako kuti inini ndiri kurwara ndine dambudziko rangu rakati ndine ndichida kuti mai kana kuti zvakati tifambe asi vari kuramba ukati dzinokwanisa kusabatika it could be foni yako iri not reachable pamwe haina bhatiri kana
haisi mhosva izvi. Natsotaura nyaya yetinoona kuti tiri kuda kubatana nevanhu nenyaya kana kuti iwewe uri kuda kubatsirwa pakati. Inini ndichifamba, ndiri kufamba ndichibata baba vangu ari kunzwe pamwiri pangu. Kunzwa pamwiri kuita sei? Natsotaura nyaya usaita maparapoti. Tiri kuti tinyatsozwa nyaya yako. Uri kurwara nei? Kutorwara zvoti ndichingodai nokwanisa kana kutombodola ndozofamba ndozoti baba ari kunzwe pamwiri pako. Zvine nguva yakadii? Tingati kubva pakashaika baba pane 14 years, asi ndaingofamba kusvika ndazoite pfungwa yekuti ngandiendewo kudare, ndingafambirwawo ndiri mudare kuda pamwe pangabude anzi. Pambotaura nehama dzenyu usati mwaye kudare kuchiitiko ichocho kuti hama dzosvike pedzinoramba kuti hatikufambiri ba musati masvike stage masvika. Ndichifamba hama ndakambodzitaura tikatombofamba pamba tikaenda kuda kuti tizoti babaya abude pamba hazvikwanisi. Saka inini ndiri kuramba ndichirwara ndichipereka mari ndichifamba ndichiona kuti ndikaenda kudare kuda ndingaonawo rubatsiro kuti tingafamba tiri tese nehama. Saka uri kuti udini manje? Iwe baba vako what happened? Akafa sei? Iwo pendinofamba anoti ndoda kutaura nehama dzangu namai. Nato akafa sei? Vakarwara, vakapondwa. Akarwara. Iwe uri muruzivo. Shona unobva ungatiutaure nyaya dzakasiyana. Ndati baba vako iwo kushaika kwavakaita, vakatsikwa nemota, vakazvisungirira, vakarwara. Kupi vakarwara vari kupi? Kumba. Iwo 14 years ago umbori nemakore mangani? Saka wangoinisa 22 thereabout. Waigara navo, maitogara mese pamba namai, ndobva varwara. Hanzi wakarwara nei? Kuti ndizoziva kuti akangorwara mushausha, arwara pangazouya uya achipepa ipapo bamuni ichiti ndikuyo kupepe mukoma. Saka pakupepa ipapo hatizozivi kuti zvii zvakazoitika unokupepa. Baba vako vanga vaine zvinoenderana nepfuma? Pfuma mabhanga dzakawanda kuti toti ndo dzavakaurayirwa. Ikoko ndopetisingachazivi kuti akaurayirwa. Pfuma yacho ichipo here? Hapasisina. Saka iwewe wanga waine 21 years 14 years ago baba vako vacho vachibva vafa. Saka iwewe problem yako yakazotanga rini? Ndingati izvozvi ndane 4 years ndichisangana naye ndichingofamba ndichizwa kuti baba ako anodoti ataure nehama dzako ari kunzwe pamwiri pako. Kunzwa ndeni? Ndo zvindiri kuda kuti ndinga ndachifambawo nehama manje tochizwa kuti ari kunzwa ndiani pamwiri pangu. Izvo zvokufamba nehama hatisi kuti pane problem, but ukanga watofamba unless kuti uri kuenda wako kune n'anga dzakasiyana handizivi dziripo dzemazuva anaya, anotokutaura kuti iwewe uri kuona zviri kuitika panapa baba wako iwewe wakashaika, asi vane zvavari kuda kudini kutaura. Saka vari kuiswa pauri nanhingi nezvikonzero zvacho vanobva vatokutaura kuti tiri kuita kuti baba wako munhu uyu vane wavari kupfukira baba wako ochitora mhepo yacho iyi uchiisa pauriwo. Haasi kutaurwa kuti ndiani. Wakambokutaurira kuti baba wako ari kuiswa pauri ndiani? Ndinofambira ndichikumaprofiti. Hakutaura kuti ari kuisa wachona ndiani? Bozi ukasaiuziva zvimwe zviro zvacho iwo waida kuti tidaidze anhu anaani, hauna kana ari kufungidzirwa kana kuti right tomboti haunotaurwa kuzi ndiani. Uyu mumba kana kuziva vanhu mumba menyu ishamwari
pane tadaidza auye panapa kana zvikaite kuti zvinokwanise kuitira unokwanise kutibatsira anza inokwanise kumuda. Iwauya nawo ndiani? Ndanaba munene namukoma namai. Senge baba ane zvaanotaurira mhuri yavo tobva futi ipapo totarisa futi zvinhu pane ari kushereketa ari kupisira saka nyaya chaicha ipapo baba ari kubuda kutaura pemhuri semwana wavo here kana kuti pane ari kutokushandirai kuisa baba yenyu pane ari kundikanganisira saka ndisai kupatsanura pane ari kundikanganisira senge baba ari kubuda pemhuri uku kutokanganisirwa kushereketa munhu iye ari kunetsana nebvuri rababako ochitora bvuri racho kuisa kwendiri. saka iwewe urudi kuti pachiita chimusoro urudi kuti zvichionekwa zvifembwe kuonekwa kuti munhu iyeye ndiani, then zvaonekwa kuti ndiani baba wacho kuti afembwa wobuda wachibva wataura kuti paine zvawaruda kutaura kuti iwo saka pananhu wauya nawo ndo pane uri kufungidzira, ndo pane bude anza. mai dzea dzina munin'ina aizi baba akafa murume wenyu toti handizvo asi iye manje uyu mwana wakunetseka nebvuri rababa manje ende okufungidzire kuti pakati penyu vamwe vanhu vari pano naivo mai vacho varimo futi. Saka pane kufungidzirwa kuri kuitwa. Baba munini vari kupi uya apa mera ndichataura havasati vadaira mutape mai ari kutadza kuna mari yega baba munini mari dai umwe ndiani uya awo ndiani ndi ako iwo wari munhu. Saka iwo panyaya yako iri kunetsa ava vari vatatu ava ndobvo uri kuona kuti pamwe zvakapambirwa pakabuda unobuda akapfeka zvikabuda pakati pavo ndo pane ari kukusungidzira mhepo yababako avana vamunini namukoma kuye kumirire inini apo ndakanyoresa nasekuru apo hanzvadzi dzamai kuti dzinge dziri asi handisi kudziva nhava dzakasamana ndakasvika ndikaona amwe sekuru acho ari tripo akaremara amwe sekuru haavoni ndizekas haavoni then johanis uri wakaremara handiti then pane mwana wacho webest ndiye akasaina samoni achiti ndiri kubva pano ndiri kuotaurira futi kwani kwababa mukuru saka ndisikwaona ndakaona webest wakasaina samoni. aya kuperekedzei nina aperekedza ndibaba aroperekedze mwana namukoma wakataurirwawo dambudziko racho ndakataurira. Saka nyaya iwewe nyaya yako iwewe kana iri kuenda iri kutsitsi nyaya yako iwewe iri shoti iwewe nyaya yako iwewe iri kuuya pana mai but iwewe manje kuti uifambise namai pasina ana sekuru hazvidini hazviiti. Saka uri kuti ana sekuru anga aripo saka mai ndo ati ana sekuru musauya handichazivi ana sekuru aripo asi nyaya iyi mataurirwo iri kuitwa muri kuitwa mwana handi wenyu here dambudziko rake hamusoriziya here
Ndipo ndati pasvika ere pekuti ndingadairawo Daire. pekuita nemupurisa kuti nditaurewo pamusoro ishe. Mwana wakauya pamusoro wabauya. Mwana wakauya. Wauya uchondifonera. Wakaita zvondifonera. Wakauya Mwana uyu. hamugara misi. Unogara muChimarimani. Inogara kwaBharadhi. Wakauya mwana andifonera auye pamunda pake. Wakataura kuti mai ndiri kudini? Ndiri kurwara. Handisi kuone hope, handisi kuona mare. Ndingati endai. Zvasana zvanga zvaimbobvira taimbodini? Ndaipofamba. Ngati zvakanaka. Esi mare handina. Fotoraisi ndiri kutoitawo zvokutodini? Zvokutorikichira. Handina mare. Angati hino tingadini? Tingati tiende. Ngati ngatiende. Esi mare handina ngati ndinotsvaka. Ngati achitaurira ana mukoma ako. Tiri nini? Tione kwenda. Wakateoni. Kuchizopedza payani, wakaita mazuva 3. Rechirongo muno. Uchofona. Afona. Angati zvingaita ere kuti imwe tihambe nemwi. Ndihambe nemwi imwe. Nana sekuru aripo. Ngati ana sekuru zvingatyisei. Chinyi chingatyisa? Hapana mwana wangu. Kuti une mare, enda Mozambique. Ndiko nana sekuru. Hanzvadzi dzangu inini. Enda kuMozambique. Wosvika udini wataura. Wakati zvakanaka. Ndiri kuuyeyo. Ndiro zvaakataura. Ndiri kuuyeyo. Ndingationi. Handisi kuzoona kuuya kwake. Takagara. Ndikaenda kuMarikicho ndingauya kwaugara kwaurimbira mari yangu yemushonga wekuisa mumbunga. Ndopendakazosvika mwana atambire chinyi, atambire samanisi. Inini ndofunga mwana uno waiti kwai zvakanaka ndiri kuuyeyo. Kwainga kuenda kondimangara ere? Ndaramba ere kuti atidi kuenda kofamba. Wani paakataura kuti kwai ndiri kushaya hope zviro zviri kundinesa. Ishe ndakataura inini ndingati mwana wangu pewakatora motikari yemwana wendakabara ini mwana wedare wainga afa zvingazi motikari iyi tashaiwa mare mukwamba wakati takashaiwa mare yekudini yekuisa apa kuti nhumbi dziparadzwe. Pakatorwa motikari kuuya umisa pamhatso pako. Inini mubereki wakabereka mwana neuyu wakazofa uyu naaripo ayo ana baba akazoona ere motikari ya kuti motikari ya yakaenda kuri. Wakati mai kuti zviri izvozvo baba angafanira kuti angandishaise hope kana kundipfukira ngekuti iropa raro. Ngati no. Zvakanaka hazvo iropa rako. Esi pane inini okay. Pane inini okay. Panozwinyi. Ngokuti mwana uno ndakabereka ya na babako. Iwo mumotikari youya apa iwo wotora. Plus mombe. Dzababacho yaakatora. Hapana kutaurirana apa. Nasi uno mwana uno kuti ndiri kushaya hope ega. Handisi kuona mari ndiri kushaya hope ega. Zvinoita ere? Naye ngatanga aenda kuri kwana bambu nini? Kuti ana bambu nini zvakadai. Nguva dzimweni ndiani? Ndi baba wari kudini? Uri kuzviita kuti ndizwike kuti iwo zvakamboita sei. Saka wakuenda komangara inini. Inini ndashaisheni. Wakandituka mwana. Mwana uno wakandituka aunza mukadzi wake ndikagachira mukadzi wake angandituka. Zvisikaiti. Right. Mota yakaita sei? Mota ngeya? Mota ngeyemupambo. Yemupambo yainga abhadhara mari apa. Mukadzi wake afa. Mota ya mupambo wakabhadhara mota kuita rora. Kuti handina mare yekuparadze nhumbi mukadzi wake afa. Vaunza mota yake. Vaiseko mota kuti ndiyo mari. Kuisa papi. Kuunza pamhatso kuti ndiyo mari. Pamhatso pani. Pake. Yainga iri pamhatso pake. Mukadzi mwana wangu ini wakafira pamhatso pake. Pemupambo. Wakaibwa kuti. Wakaikirwa ikoyo kumupambo. Murume wake.
murume obva achizoburitsa motika achipa ani mota echipa ana baba munini achina wani ana baba munini avo achiti wanganga asina kunga akapedzera wainga asikazi kuroora akati handina mari vanene yekuti nhango dzekuuye kwako mukadzi wangu zviite oimotika mochizoita zvemunoita naye kuti zvivharane ana baba munini ndo akapuwa motika ndiwo akapuwa ubva yazoita sei mota yobva yazotorwa kuti uzoisa pamhatso pake yaitsvagire kumhatso kwake kuti ichigarapo ngoti yanga yakambozwi imbomirapo timbori nezvetiri kude kuita imbomirapo izoona kuzoende kupi uye kumhatso kwangu kwabharati kwashiri kwataigara ini kwakafira babatu kumusha yakanzwa muchimanimani kuno saka yaiswa pamba pake ubva yaita sei ndokuti atizi uzoiona ndo akatengesa ndiye wakatengesa kwandaigurisira zviro zvangu ndo zvaakanditaurira ndiri kutaura kuti iwewe zvauri kuti ndiri kushaya hope ndiri kushaya mari ko motikari yababa zvinoziye munhu wese wainge aripo iri papi mukomana pavana venyu ndiye mukomana mukuru namba 2 pane mukuru ari uriyo uyu wati ndi mukoma ndi mukoma ya mwana wangu eya mwana wa baba munini alright asiwe mumba mwenyu iwe mota yakafamba mota pakashaika hanzvadzi yashaika kudaro mubhasha wakati mari yaana baba ndinokupai mota ichiobvise yamai mari yaakabvisa saka pabviswe mota takati mota iya panofanira kugara nayo inofanira kutengeswa kuitira kuti tizive kuti inoite mari saka yaite kudaroko pane mari yakachizozi mota inoite $600 sapa 600 kamota kadoko kamwe kabhanda mukaka katopera pera yanga iri nhau yekungobatire kuti zvione kudini kufambe program yanga iripo nemutero papasina kana nebhuku papasina yaiya kuti kurasira kuya wakungoti zviro zvinoda kuitwa zvirini zviitwa saka mari yamai yakabuda ichopuwa mai ingatadzikabuda pamota iyoyo iye mupasha wakati wakabvise mari yamai ingatadzi kukwana yaaida asi mari wakadini wakabhadhara mota yechiende kusaidhira ana baba ichobva yauye pamba pangu inokupake ipapo ndicho chizoti aiiti kuti irambe ichigare pamba pangu zvinoda kuti inge chiite kuti itengeswe anhu umwe naumwe aone chaanodini chaanoona yakatengeswa inini ndakatengesa namukoma mari akaiona mukazoronga kudini matengesa mota takape mari atakashiyana isusu zviro zvimakaita muri pamwe paubaba handina kuita ndega ndizvo iwo mukati mweuma azvizipa kuti iyoyoka yanga isiri mwawo yango anga apuwa mari yeumai mai anga apiwa yanga iri asi stiri kunana baba mai ari pamusha pachirongwa nhangu dzepamusha asinyarimwo baba mari ikauya pamusha ipo papo mai vanodaidzwa kana dai vari kumunda kana dai vari kwavari kuzi nhango dziya dzemukwasha musaridzwa iya zvakadai zviya zvadini haachisina chawo chaachiripoba mari yavo wakanga wapuwa chawaida chirango chekuti vanenge vari kuda kuziya kuti ngoti mwana wakafa imwimwe amurudoti ana baba mwana wakafa ndiwo akabara saka zviro zvinenge zvichiitika zvavo anopiwa asi zvisiri zvavo still zvisi kuuya kwavari vanoda kunga vachiziva mafambiro ezvakadini ezvakaita saamai ndipo pavariwo manje saka imimi iwowe namukoma ako makaenda kozotora mota pakaunzwa mota ichiuya kwana bamunini mai anga asipo anga aripo but paprogramu iyoyo kuti zvikudai papari parufu izvozvo zvaa zvakuitwa kusatirana baba hauzi baba pasina mai mai aripozve ndo asara ari babavo asara ari mai izvozvi zvinhasi
pakaitika zvinoitika kwauriwo kana kutonesa kana ukatofa iwo auchemerwi pamba pana mai aya. Ni chimero chiripo zvirandi. Ndandiko kumusha. Handine pangu. Tabvunze kuti mai akarambwa ere, baba akafa mai arambwa ere? Anga ari pamushandi. Zvinore kuti baba mai ari mumusha mwenyu andizvo? Apa zvinoita senge imwe muri kuti mai akumadzisekuru kaitire kati sei? Iwo ariwo mai pamotika sekutaura kwauri kuita mai anga asisinei nezvinobuda pamotika asi kuti zvirufamba sei. Motika iyoyo haizi kubvawo denga ba. Dai asina kubara hanzvadzi pasina nyaya yemota. Saka iwo mafambire makatoite nyaya yemota. That's why ari kuzvitaura muno. Hamuzi kuifambisa. Kana dai anga yauda kutengeswa mai tiri pano mukoma ari pano. Imi maamuripo? Bamuri? Handiwo baba ere. Kuna mwere Kuna ana mukoma. Baba. Munhu waida kutengese motika ndinga. Baba anga aripo aya. Ndiwo wasara ari baba enyu zvesara pawana murume wamai enyu aya. Motika yanga iri kutengeswa iwona ana ere. Una ana asikana. No. Ndiyo younodya iwe. Usati kuite zviro zvisingaiti ba. Rudo kugadzirisa. Ndizvo chaizvo. Pamwe pacho unomhanya manje. Ndimhanya. Mwana wako musikana iwe ndiyo une motika yaunoite bhora rawakatamba apa hauna nhango waida kutozonga uripo muchizotopuwawo given kuti baba aripo urikuzwisisa. Wagona radambudziko wakutora mukoma wakutora baba waziya sei? Ndiana kutora ndi baba. Mubvunzo wenyu wakanaka wamuri kundibvunza. Baba munini angu akasara ari pamba. Ndichifamba inini inyaya iri kuti inini handikoni kukombe nyaya kuti zvakazvaka asi ndiri kutaura mazwire ndiri kuita nyaya yemota ngeyanhasi. Bamunini angu akasara achidanana namai. Akasara chiri? Echidanana namai. Baba akatotangodanana baba asati afa. Saka nhau yapo manje ngekuti baba ayaya akuchisundwe kunze kwendiri nhasi chiyanya yekutaura yepamusoro ndati ine 14 years baba angu ina afa. Yemota iyi ine kana kuti iwe akasheka rini mairimbo 2019 iwo baba akasheka 2011 but 2011 kubvepo ndiri ngauri kudai. Saka yanhau yekutaura baba ari kuyekori ngenyaya yakati saka ndoti toda nyamusoro unotibatira baba aya achitaura kuti inini ndine chigumbu ngenyaya yakati. Hatisi kuramba nyamusoro nyaya yavo yakudare hatiti nyaya mukama kuti nyaya yavo yotozi toda chiri nyamusoro toiti ngairi imweni haiti nyamusoro tiri kutotaura kudai iwe wega iwo ana mukoma wako kunyarara vane nyaya yavo ava baba acho kunyarara angaise musoro parutivi havo unga akapusa ane nyaya yavo amai acho paauya wandoazwa ane nyaya yavo yaataura yako iwo wakutaura saka apa iwewe mai baba munini akasara akabatsira baba achirwara ndiwo akazonyenga mai akatotanga kutonyenga mai saka mai yako ihure baba yamanya ndati patafamba nenyaya toziva kuti mai yako ihureka saka aita chihure mai yako iwewe akaronga nababa munini anakirwa baba munini manje anakirwa ndimai yako kuti ngatichiuraya baba ako iwo saka ndiyo saka nyaya iri panapa munhu uri kuisira mhepo dziri ndima yako ndiyo yendirofamba nechibata iro hure ipoka ndiro riri kuchichiuya ndiri kubata kuti baba ari kuti ndiri kuyepo kuti ndiri kusundoda saka ndakati handisinde kuti tipaa saka baba ari kupfukira mai mai kwauchiende kuti right inini baba auya ari kundipfukira mhepo yacho ndakuise pane iwewo mai ndozvorudo kuti zvichibudiswa pachena baba munini ari kuchikomba chakafa nekunakirwa zvakazvachinakirwa kwaufamba saka zviri kuti wasara aine matombo pakusikwa ndimai ndiwo ane gemu rese kuchisunda sunda ndo rasara
Saka inini mwaona mandibvunza zvaitwa nganduri asike kutaura ndonga ndisikadi kutaura kuti azviitizvo muno mudare mukauya nenyaya kutaura takambofamba wani nyaya tinenge tichida kuti tiziye ndichida kuti tiziye nyaya idai mwaida kuihwandisa kamusina kuuya nei nayo nyaya ikauya mudare hamuchaitori futi pangoti nyaya yaye dare ende dare tisu mazvo bamwe mwaisimuka dzadzinyengwa imwimwe makamuri pakarongwa ere nhango dzekugarwa nhaka kuzi ndiwari kugara nyaya yari kutaurwa munoiziya here ilatest hamuzviziva kuti mukadzi wenyu uyu vakafa mukomanyu wakasara akanga achihura nababa munini hatizivi kuti zvinonga zvichitenda zvokuti pamwe kugara kwamunogara kwakasiyana saka zvinonga zvakaitika saka isu tonga tisina kuziva kuti zvakaitika wakambomutaurira iro iyoyo yaanamboitaura basa matambudziko kwaindotaura kana musondaka kwamundoti iwo matambudziko anongokuramba aripo kuti sei amweni ana ese haatauri sei takatomubvunza takamwatapisana naye ndaingofunga kuti pamwe iye nawo matambudziko kuti ndokaukreta inomwazozvizwa zvematambudziko aishupe mwana akudaya kuti mai ruzi mai aihura nababa mai havari kutobuda pakuzi wakatanga kudanana nababa munini baba vachipo baba wakasvikira kofa itori nyaya yekuti iwo mai ndo wakaronga nababa munini baba munini akasara vachinyenga futi kusvikira aremba kwautofawo kwauzosiya zvakadaro saka ndiyo nyaya yaaro chichitaura kuti mai manje nyaya yaakuonesa aronga kuuraya baba mhepo yababa iye yaakushupani mai aona kuti mhepo yaashupa akuitransfer kuenda apo saka uri kuti tudoti tichidini tichifamba zvichinatse kubuda imwe mani mwati hamutozvizivi mukomo nyaya iyi hamuna kumboizwa here imwe kuti mai ari kunyengwa hatina kuzvizwa asi kutaura nechekuti baba munini aya akanga achigarapo pambapo ichichipepa baba mukuru chipepa baba mukuru saka isusu kuti tichizive kuti baba mukuru afa baba munini akabva here takasara achindohambidza mwaita achidi ichindahamba kuhamba kuti uyepo pambapo uyepo kuti musati aiuyazvo aitogarapo pamba pemuri kutaura papi muno mungatisadayiba mudare zvetiri mudare tova tichida kutaura nenyaya tofambisa nyaya kana iri kuti yazoenda tadaidza chimusoro zvadai tinee tichida kuona mafambisirwo einenge ichizoita kuti ngoti uyu idambudziko raitoti idambudziko zviro zviri kumunetsa uyu zvaitoti asumuke nhasi kuya panapa ende nyaya tinoda kuti tiite muno tisati taenda kunana chimusoro inonetsa kuti titore mai ava kwavadaidzira chimusoro muno pasina hanzvadzi dzani dzavo pachanhu munozviziva zvibaba muripo imini saka tisati tasvika ipapo ndopetatodaidi kuti tinzwe kuti nyaya iyoyi zvakambomira sei iyo nyaya muri kutaura kuti mwamutiti iwo sei wega pane wese uri kudini uri kunetseka une soko guru rimwazonzwa zviri imwe hazvizwo nhasi zvinanyaya ihuri imwe makandogumbata maoko wakanga achinyenga mukuru kwemuri kana kuti mudiki ndimukoma nyaya iyoyo imwe muri akuru kudai oraiti toti hamizi hamunambozwa makuhwa here tichindovazwa inini nyaya iripo ndeyekuti kana nyaya yacho yekudare taida kuti ichitotsetswa kuti ipere nekuti kuti mukoma paipepa mukoma avo pane zvimwe zvakaitika secret ndozvichibuda bcause pamwe zvauchikonzera asi mumwe pa14 yezi mumwe hamuzozvizwa here kuti mukoma mumwe aipepa baba mukuru akasara achinyenga hamuzombozvizwa 14 years aigare zvindati asi iwo mukoma yenyu aipepa baba mukuru aigare aipepa ari kwabomba
Achizopashiri ndokwaigara mukoma. Saka zopokuwa pepa ari popashirwa ari. Apepa afa akabva adzokera kwabumba. Isusu kudini apedze kupepa nekuuraya nekuika akadini apedza zvese after everything was said. Sakaparara but iwo kana wanga wachikudzoka hawo usinoparara imwe uyu ndiani wenyu mego saka mukanzizwa mirai mutongwara imwimwi mukoma yenyu afa imwimwi makamupe gupuriro atina kupe gupuroba ngori mainyenga chizwa izvi ati mukoma ofu anhu anoparara pochizoronge nyaradzo ndichika panyaradzo manje pachizozi ngapachiiswe kuti achione kuti ndiani unosara pano takagara muground inhango ndakatisa ifefe vakati vamusoda ba anakagara pabondeaitize vamusoda chechi yenyu haibvumidzika zvobarika orit zvingazi pakazi chii zvakaitwa nditika hapana kurongwa nyaya nhaka yakarongwa akapa mvura tete akapa mvura tete kuti imwimwi basa randimudiba ndinoda hangu kugara ichichengeta nhangu idzi dzakazopinda sei dziplasi dzavo idzi dzakazvivhuresaka ndozvenoti chivhure chakaitika kaizvazvindoofficial saka ndati asi hamuna kuzozviziva here kuti mutete apuhwa dhishi paana mukoma wenyu akazosara achiramba achihwehwedzera ari akafirepi ikona kwashiri akafira pambapo aina maiguru achipepa maiguru vakapepa mukoma vafa vasara achipepa maiguru toti ndikutora ndi mukoma ekutanga akafa ndati mukomawo afa pakazi nyaradzinei pakabudiswe dhishi abva apatete dhishi kuti handisi kuchanda zvei zvaarume handizvo saka iwe mukoma wako wacho wakazosara achipepa munhu wapatete tete ndo waifanira kupepa anga achapepe iyo dhishi raiswa makabvunzana here semukoma makatoona kuti ndo yautambika ubva mazvisiyai zvaadaro sanhu akuru ndizvo asi amuzozobvunza kuti hamusi tete makazovabvunza kuti tete ari zati angafa futi ari bidei ekupuhwa dhisha adzakazviona hazvo zvazvakuitika futi iwo acho akatovawo nemubvunzo wekuti anondipe dhisha asikapi murume wangu waari kugara naye zvikazii hapana pakazoti hapo kuti pakazoti munhu unozondotaura asimukepo ndandiri kuchiti tete acho maitikire acho mazviona imimi seana nehana baba munini kuti baba munini dzapochava makazodzoka iri kumuridzi uya wedhishi kuti azvione kuti ndaakukhonwa papropati endapuwa ngoni ngeyangu pachekerere ndobirwa tete toti ari mwere mukuvhiya katiwo tete anga ari mwere kuti tete anga asiri mudziri akazvisiyirei zvakadaro tete haazviziye kuti pakasara pachiitike zvinoita here musharukwa ngezvekuti anhu takagara dai tinoziya kuti uyu munhu une ushingi wake waainaye no it's okay nyaya yedu katizitaizwa mai nyaya muri kundozwa zviri kuitika ndizvo here zvakaitika baba afa mazi makasara muchidanana bamunini munoti kudii inini handizvizivi kuti ndakadana nawo mwamuna wangu achipo mwakadana nawo mwamuna afa ndinoda kunasa kutaura taura inini ndakazodana nawo iwona pakauya chinhu chekutanga chaizvaizvo anditika auya uchopepeshini mukoma wako apepa mukoma wako zvakachizoita zvokuti ashaika angabvapo angaenda umba kwavo angachizodini angachizouya nemukadzi wavo baba wachotaura kuti mwakude chinyi anhu anonga oda kuroorwa ana munozwa ndiani ndibaba munini baba munini aya ndiwo anozomutaura chizotaura yani ana baba munini right okay fine imimi pakauya nyara dzimweni makapuwa dhishi keni
ini ndii ndakatore dhishi handizvo ini ndakatore dhishi rinoudzwa dhishi infact hamutori ndinopuwa mvura moziraiti chiendawo pamuna chaiwo unoda dhishi mwakaendese ndakaendese kuna atete nge ndokwendakaendesa nge ndaida kuendesa papi ipo zvemakanyengana nakuzo ndakaendesa kuna atete ndokwendakaendesa atete ndiwo akazoti ini ndinozokona here kuzokwira padera pemhatso kodini pofumba mhatso inini handikoni mwazwa tendobvadi dhishi racho akaridini akakudzoserai iwona atete acho haasi kundidzosera iwo asikagoni kuzokwire padera haasi kuzondidzosera ko zvaakazoona padera pakukwirwa aine dhishi ngoti nyaya yanga iripo dhishi raidopuwa unokwire padera zvekupfurira tete akati handizogoni kuipfurira baibai imwimwe mwakazodini decision yekuzoti mwakati noti tete this serious dzosai pane zvendafunga saka toti pari kobude chihureka ngei musina kudoti zvikude pachena imwimwe mwainatsa kuzoti bamunina ndiri kuada asi mwakatora dhishi kwako patete tete utore dhishi achienda naro achiti ndiri ndachi murume imwe mwakusara mwautora baba munini musi wemwapa tete dhishi anga asipo here bamuniniwo ishe inini ndiri kumupingura kuti mwana ndiye hapana chakashata mwana ndiye waona chikure changu wendakabara inini mazwa here ishe handiri kukona mwana ndiye waona chihure changu ndiye waona uroi hwangu hwendiri kuita ndizvozvo saka hapana zvendingadini zvemungaita izvo tazvizwa but nyaya iripo haisiri kugumira ipapo uri kutaura uyu kuti imimi maita chihure chenyu icho checho wakutore mhosva yake kundipa inini kutukana kwaaita nabambo munini kuuya kwaakaite mukadzi wake ndataura uyani anga atuka anga anongedza saka iyena akatotaura kuti kana ndafa ininika anana asagurepo mwazwa ndiye wakatanga kuenda ikoyo ndiye wakatanga kuchitosvika ikoyo saka nhasi uno iyena wakutora ushaishi hwake kupomera inini hazvina mhosva ba hazvina mhosva imimi uri kutaura kuti isusu hazvina mhosva uri kuti tinoda kuti tifambe andipa zvendakaita ndati uyu uri kuchiti imwimwe muri kumisira mhepo yababa ake akafa ngenyaya zvemakaita izvozvizvo zvokutora dhishi moenda koopa tete muchiti handisudi kugarwa nako mwaendesa dhishi kuna tete mwakusara mwakutora bamunini mwakudanana nawo ende zvozobuda futi sekutaura kwari kuti baba munina makazosara ini moendese dhishi kuna tete asi mwamagara muchitodini futi muchidanana baba achiripo ndo zvari kuti baba akupfukirai imwe mwausese mishonga yekumuvhiringidza kuti zviro zvake zvisafamba saka uri kuti tinoda kuti tifambe nemimi ndo saka takaisa samuno rekuti ana sekuru hazviitiba kuti mimi tifambe nemimi pasina hama yenyu aida sekuru kana kuti vana sekuru hanzvadzi dzenyu anenge aripo achichizwawo zviro zvacho mafambiro ezvakaita ndiyo nyaya iri panapa nhasi apa taatiri kumbotaura hedu senyaya yavo yedu kudari kuti toona kuti pamwe tine petinogona but tiri kuona kuti tapedza zvese hatigoni kuipedza yakadini yakadaro pari kutoda kuti padini pafambwe but tiri kuomirira pakuti ana sekuru haana kuuya imimi are you prepared kufamba inini handina chipomerwa saka hatigoni bamanje kuti imimi mufambe ana sekuru pasina saka takasamona ana sekuru haazi iwo akati kudini pawakasamona akati tiri kuuya so chii chaitika pamwe ndiwakafa ani baba musandipomere kwezi ndakaona zvana sekuru acho imi hamuzvizii asi inini ndakaenda ndikaaona saka haana kuuya achiazivi hamuna kumbafonerawo here kuti ana sekuru turi kana kudai handizi kuafonera ana sekuru akaenda kuenda kootora kuti aende koopoesa manisi mambo asopi bahangadzi dzangu inini mwachizwa zvaakaite uyu aya baba aya naona aya haasiwopi ba mwachizwa ana sekuru angu inini hanzvadzi dzangu inini dziri Mozambique
asi pane panozi mai ngauye kana dai nyakutumbura asisipo panotorwa mai nene yekudzinza kana anondomira sani samai kunga mwaiwirirana. saka ndiri kuti ana sekuru aya akaendeserwa masamoni aya amuwirirani nawo. Saka ndimo mwakaamisa. Handisini ndakaamisa tibeni, handisi kumboamisa. Musikawirirani nawo. Iwo haana kumbomutaurirawo ere kuti tete tatumirwe tsamba dzekuuya udare kuno. Handisi kuzvizwa. Inini ndakandoona yangu iyi yendakandobata. Iwo ana sekuru haana kumbomubata. Haasi kumbondibata. Imwimwo hamuna wakuabata. Handisi kuabata. Saka iwe todiko nyaya yacho iwe mukomana. Inini mati unogona kwenda kana kwati soro pasina ana baba mambo ati tinogona kuenda pasina ana baba angu. He declared, she declared. Saka declaring yacho iyo ona kuti iri kureve chii papo. Azvidi. Kuti muitwe ana baba wenyu pasina kana hama dzenyu dzisipo. Hakuna chiro chakadaro. Achiti. Hapana chirozo chinobula. Pamusoro akaona kuti pai kwenda kofamba handitika ini ndopendadaira kuti zvekofamba handina chendinoramba. Handisi kuti kana pasina hama dzangu ngatiende kana kuti pakadini ndati zvese handina chendinoramba. Ndokuti hamuna handina, handisi kumboenda mubhurangiti nababa muninini mwamuna wangu achipo. nyaya yakazototi baba murume wenyu afa ende handisi kutore bvuri rekuisa apa munzinde chaiyo, handizvizii. Takambofamba inini nemuzukuru wangu naomaya takaende kwaShinja huko. Tasvikeko muprofita wakabvunze kuti mai baba yemwana aripi? Akati akafa. Akati akafa aripi? Akati ari kurinda kwawe. Akati wari pakanaka. Saka chiri kuita kuti baba aende pane mwana wawo chii? Inini nemuzukuru wangu nawo aya. Akachiri kuita kuti baba aende pana uyu chii? Mai akati handizii. Akati alright, pane ere pangadai paine masoko aakanga akashaishirani baba mwana uyu? Mai akataura masoko akataura. Ini ndakaenda kotera baba kuMozambique aende koasiya aya ari kurwara. Pakuenda koasiye kwagudzi. Ndanga ndikotakura baba nomumwe mukomana wakabereka baba vangu kuya nawo. Akati baba akauya achinditaura kuti wakarambondibereka saka ndine chigumbu naye. Zvikazi mai ndizvo zvega ere zviri kuita kuti baba aende apa? Akati ndizvo zvinoziya. Saka inini ndadaro ndakatoona kuti ndirambe ndichinga ndinohamba nawo ndega nenhau iri kubuda hazvisi kuita. Ndodawo kuti ana sekuru azwewo zvendiri kufamba ndichizwa. Saka mwaona ndaite point yekudai ana sekuru ari kutaura handiradza ndakatomboendera 2013 ndichiendera ngati sekuru ndaipanapa ndo ndimbofambawo nemwe zvisina kuti chimurima yangu imwe. Sekuru akataura kuti nyaya yekutaura ndadini ndaizwa asi kuti ndichakutaura ndakambobatika ndiri kwendo chechi. Ngati chechi iyo itori chechi imwe yangatiende tese. Akanditi handichazokutaura imbodzoka. Ndichobva ndadzoka. Saka iwewe ona nyaya yangu iri panapa. Mai vari kuda kufamba. But hatigoniba kuzvipasisa sedare kuti ufambe namai iwewe. Uri mwana iwe. Ndoveri kundojombera. Right. Ndozvetoda kuti tikuuziye izvozvo kuti iwe uri mwana. Nyaya yako iwewe inenge yakuenda kuna baba ava. Baba ava voronga kuti vabata ana sekuru. Muri pamwepo. Zvema makaita izvozvo. Asi imwe mutori afana manje muri 2. Baba paipamberi. Poita sekuru anouya 1 kana ana sekuru angani 2. Vanenge varipo nani namai. Mochironga kuti mauya muno tinogona kutokudaidzirai munhu unobva atozviitira muno. Kana kuti tinokupa ichi mupurisa moenda pemunotodi pemunoenda. But hamugoniba ende sedara hatigoni kupasisa kuti mufambe iwewe ufambe namai. Yesu kuvaunza kudare zvawaita zvinoita kuunza mai kudare. But kana nyaya yasvika pakuti yauda kufamba hamugoniba even kana ana baba ako aya kuti vafambe namai ana sekuru pasina. Saka hazvina basa kuti ndavana sekuru api iwo havo vari kutaura kuti takadaidza iyo haawirirani nawo
but still imimi maika murupu mwauroi handizvo handizvutaura panyaya iripo mudare pane nyaya yechihure hatinei nayo because muruti akazoita ino zvemwakaita baba angafa hatiitongi munomu hatinei vai nyaya iri munomu ngeyeuroi yekuti imimi uyu uri kuti mune mhepo baba ari kukudzokerera inge zvemwakaaitira kusvika kufa mhepo dzaakumunetsa muri kumuisira uyu ndozvitiri kuti imwimwi hamutozvichenesa uri ndaramba here kuenda kun'anga pacho pari kuonetsa ngepekuti hazviiti handisi kuramba inini mambo imwimwi mwana atochemwa aripo baba auyonawo aripo mukoma aripo kune zviri kunetsa zvakanangana nemimi imimi ndimi mune simba rekutaurira nana sekuru handizvo sekuru kunoku inini ndapumwi uroi ngemwana naarume angu kwendakaroorwa kunoku kuzi ndine zvendiri kuita saka vari kuti tidini tifana uyai tivanyadzisi mukasunga play manje imimika nyaya ika inoramba yakadaro ende imimi munogona kuramba muchizi mune zvemunodini zvemunoziva kana zvemukaita yeti sekutsanangura kwemuri kuita imwe nekutarisawo kwetiri kuita tiri kuona pasina semwakaita pai ini nhangu maonero angu handisi kuona paine zvemwakaita saka hamudiwo here kuti dare rigutsikanewo nemwimwe wacho mugutsikanewo nemwana wenyu azive kuti zviri kumunetsa ndezvani ndezvake hamupadiwo here ipapo ana sekuru etakasaona yamunogona kunga musingawirirani hanyu nawo zvekusvikako asi kungoakumbira kuti vange vari pakungoita kuti nhango dzidini dzifambe vatopedza ini morekera kutaura mwese isusu toda kuita chirango netsika mambo ndiri kuzviswa pamusoro kwai une manyoka ndi unorapa ungatiwo une manyoka woenda kopinde mukati umu unozobve nguva yochiende kutoilet iyena ndiye une manyoka ngaende aende kotaura apakwirwi bhazi ngaende aende kotaura kwete kuti inini musandimanikidza zvinonga zvisikaiti mwana wamupumha ndiri mufadza ngapumhe aende kotaura ngoti inini kuti ndirekere kurye sadza ngoti kwai mwana wandiise mudare handirekeri ngoti hapana chendinoziya muruza zvinoitika nandichitaura zvakawanda panapa hatisi uda kutaura zvakawanda pandati nyaya dzimwe dzese inyaya inonga yavo yautaura nyaya yavo yaudarika imwe madecisions buya mamwe madecisions hamusimi munenge maku isusu sedarika tinozosvika pakutadza kukunzwisisai ini nosa mambo ndinozosvika pakutadza kukudii kukunzwisisai tinoda kuti tiite zvinhu zvinodii zvinopera uyu mwanawo une nyaya dzake tadzinzwa une zvaanogona kunga akabata unogona kunga ine zvaakavhiringidza zviri kumovhiringidza asi iye in as much as aine zvaakaita and all those things ari kukuimplicate kuti mai kwendakafamba kwemwakatomboenda mwese imwimwe nemuzukuru mune kwemwakambofamba zvakabuda kuti pane zvisina kumira zvakadini zvakanaka imwe amudoero kuti mwana wenyu uyu agare zvakanaka kana dai zvisinei nemimi iye kuti zvasarira mumaoko wake zviri zvinhu zvaakaita zvinetsane nani naye but tiri kutadza kudifferentiata iye une maproblems ake uri kuto enyu imimi aripo imimi samai maangoenda kovharwa kuti iye ngaazvifambire munhu kazhinji muri mai paita nyaya ina ana sekuru imimi muchida kuzvichenesa ndimwi imimi munotaura kuti ana sekuru kuno ndaite nyaya yekuno ndiri kupumha uroi uyaiwo mundimiririre tiite nyaya bcause zvinhu zvaitiri kutaura nezvazvo mbuya hazvitori 10 minutes pa kuti padaidzwe munhu unotaura kuti iwe mvana unzani Matthew siyana nani namai iwewe nyaya yako yakamira so naso naso naso
usabata mai, siyana namai. Kana kuti inotaura kuti iwe hauna zvawakaita baiwo, zvinhu zvese zviri kukunesa ndiani? Ndimai yako. Mai aya tochizwa kuti zvinhu zvacho zviri kuanetsa, baba anofembwa baba ako iwo, obva abuda. Anotaura kuti inini handisi kufara ngekuti mukadzi wangu wakaita so naso, ndiri kuda kuripirwa zvakati. Ndopetati ana sekuru anofanira kunge aripo. Ende kuti zvinhu izvozvo zviitwe clarify manje, munofanira kunge imimi muya murimi munobatsirawo kuti ana sekuru vange varipo. Uye akanoadaidza imimi mawafonera kuti musauya. Uyo oenda kuti ana sekuru isusu dare twati imimi moti musauya ngokuti hamuwirirani nawo. Mune makuti tiite sedare senyaya yawo yaudare. Asi hamugoneri kuti batsirawo sedare kuti tiwauye tikambe nyaya iyi. Uyo hamusoda kuti anyarengei mwana wenyu nezviro zvaari kukupo. Wai muruda kuti muruda kusvika nazvo. Muruda kuona zviri kuitika. Munoma muchema indai muri kuda kufara imhozva kuchema pamberi pamama. Murikuona mwana uyu murikuona nyaya dziri kuitika mumapepa, mukaerenga nyaya dzinobuda mumapepa dzirimo nyaya vana vanotema mai nedemo. Makambozvizwa kana kupisirwa umwe? Inyaya dzakafanana isusu manje semadzimambo ndo nyaya dzetiri tichida kuti dzisasvikepi kwakadaro. Saka tiri kuti imimi kuti pasina imweni zviripo ngaparongwe sekuru umwe kana airi ouya kuitira kuti outcome inobuda pafembwaka inoda kuti ivo vange vachizwa, moona kuti mochizogara sei pasi kuti muone kuzvigadzirisa. Kuti pasina hapana. But mwana uyu ndiri kuona kuti zvaakaita wakaita zvakanaka zvokuti iye aona kuti ndaita dambudziko ramai, haana kuda kuita noizi nemimai. Auya kunoku kudare kochema, auya nababa ake, auya namukoma, onai ndine dambudziko namai, baba aripo, mukoma ake aripo, toda kuti tigadziriswe. Ndiyo nyaya isusu yatakagara pana yekuti tidini tigadzirise. Saka imimi mukasaya kuda kuti batsiro, imi muruza kuti ndimi muri umhangariro, tichitotarisa sedare ndimi nenyaya imi. Saka mukasaya kuti batsira nekuti imi muzvibatsiro, muruda kuti nyaya yacho muruda kuti aite sei mwana uyu, muruda kuti adini, muruda kuti paite ngozi. Buya muruda kuti aite ngozi here mwana. Chitibatsirai. Unorekera ngei kuenda kotaura kuna ana sekuru kuti mai anondiroyaya kana kuti anondisire bvuri rababangu kuti auye. Handizvo zvinoitwa ana sekuru kuti zviripo zvinokutirepi kuno hatingaendi koti uyai mwana mukati mwana wenyu uri kundiroya zviro hazvibudi. Tinoda kuti tiite zvinhu ona muka pamusoro mambo ewe mukoma muruti kwai uneni zvaakauya mazuva auya kumhatso wenyu akati urosekuri ayo zvaingatozvii haisiriida akati yangairimo akati hatichaui futi. Aiwa iwewe ari kumozambique acho akuti ndo acho avo chaiwo haugoni irivo. Timboti mufeba indai muri kupara pamberi pamama. Hamuna kufiwa pamuno. Hausati madzizwa renyaya dzinozi mwana wakapisira mai mumba, mwana wakakutema baba mwana. Ndidzo nyaya saka hatidzisii dzakadaro. Ana sekuru imimi musinganyakurira tibatsirewo auye. Iyo zvizvi pakadai patobuda anza. Imimi kuti muri kunatsa kuziva kuti inini handina munhu ukazi iwewe uri muroika usingatoroika unotoona nzira dzounoita because already ndimwe mune nyaya. Handisi kuti muri kuti iye mwana wanga asingafaniri kuuya kutaura zviri kumunetsa kuno. Toda kuti tibatsirane. Tamubatsira tobatsirawo futi imimi, tobatsirawo futi ana sekuru because guhwa iroro richandosvika kwaari kuti tete ane nyaya
nyaya iyoyi haiperi ngekuchema zvemuri kuita, kutotanga kweri kutoita nyaya iyoyi. Saka ndiri kuti hamusi kuda sei imimi kuti muzvichenese. Inini mwana wangu ndaneta kupumwa uroi ndiwe nenyaya dzakati dzakati, ngazvidaidzwe, uyai pano zviitwe zvigadzirike tizvizwe. Asi iwewe ndikasaya kubatwa unondiripira. Ende inini samambo ndinei ndiripo ndichizotaura kuti right, mufana wakapumha mai uroi, tadaidza munhu auya pano, zvaonekwa kuti mai yako haana chiro, unoripa kuna mai vako, uchiripa futi kuno kudai murupazwa. Saka ndiri kuti mai imimi tiri kumbira kuti mutibatsirewo sedare, kuti at least pakaita sekuruwo 1 nhango dzifambe, anza imwimwewo mokliwa zita renyu. Iyewo unobva azwawo kutiwo hamuna nyaya zviri kumunetsa, obva atanga kuzvitaura kuti ari baba ake iye uchienda kuguvarani rababa ake. But uri kuti ndaneta, asi manetere ndaita ndirubata imimi. Imwimwewo muri kuti hamuna chemwakaita ngemuromo, hazvigutsi dare, hazvimugutsi iye. Ndizodikana kuti dare rione namako. Ndosaka takukumbira kuti tibatsire iwe. Handina chendinacho. Handisi manikidza. Saka manje inini zvendinoda handitika. Inini handina mari. Abvunze kana ngaimbokumbira mari unaita. Muruda chi mari maida yenyu. Ndina ere mari yekuhamba yacho. Handina. Kuhamba kwende. Yekwenda kotora ana sekuru acho ari kutaura. Zvese handina. Alright. Mari yekutora ana sekuru. Mai andotora ana sekuru. Asambo tibaya pakwiri kwebhazi. Iri panapa. Tiite zvinodi zvinopera. Iri panapa. Yekotora ana sekuru. Mai. Tipedze, toda kuona isusu munomuka. Ineika. Munomuka inonzi. Kumozambique, Warkanda. Warkanda. Saka kwenda ukesho. Ndinoda inde. Mwenda ngepamo pachikuku. Mozotsika iyo moni. Hai haisina nda. Mukorore mai avhu. Kana kusikaya kuve bhazi. Mai ari kwenda kotora nani? Ana sekuru. Asina nda. Emari yemukororo wako. Isu chetruda mai andi kotora ana sekuru. Hatigoni bakufambisa nhangu ana sekuru. Isusu mbuya ka. Murudzi wambuya. Isusu tiri dare. Hatisi kukumanikidzai. Hatimanikidzi kuite zvehondo. Tiri kutokumbira sedare kuti tibatsirane zvikliye, uyu mwana zvipere. Saka mukatibatsira sezvemaita ipo papo, tinofarawo sedare. Ine inonzi i-community court. Ngeyekuti hatitongi pamunomu. Kunotongwa ndekwana magistrate courts nema-civil court. Munomu tinoenzanisa. Nekuti vanhu mugarisane zvakadini? Zvakanaka. Saka mwaita zvakanaka, mwaremekedza dare, mwaremekedza mambo wenyu. Isusu toda kuti muchidini? Muronge kuti zvetaronga muno mudare muno tiri kuzvinyora zvinhu izvozvizvi. Mukasaya kuita saizvozvo maakuzvidza chi dare. Tinenge taakuzokudaidzai, kukusungai isusu manje sedare. Kuzobva ipapo tikakumanikidza, izvozvi zvahanitataura kuti hatimanikidzani. Basi tinozosvika pakuzomanikidzana mukaregera kuita comply, mukaregeza kuita zvitinenge tadini tawirirana. Zviri pakuti imimi mucheneswe, ndiyo hondo yetiinayo. Iye uyu nhamo dzake dzisari dzakabatana naye. Saka ndataura kuti imimi akatadza pakabuda kuti iye hamusimi imimi, tinoenda futi pechipiri. Iye unobudisa mari yake, ndiye ndo pakobuda manyoka aya, ndo paanobuda manje, kwete kotora ana sekuru. Because ana sekuru, imimi it's your obligation, it's your mandate, you're supposed to do it because munenge muri kutotaura ndo ana baba yenyu kuti honai zvindakuitwa, ndanyudzwa mumadhaka, uyai muzwewo ndichiburiswa. Ana sekuru anotogona kuti iwo wakapumha hanzva dzedu tode mombe. Ana sekuru akuti but hatisviki ipapo ngekufamba pa1. Iwo uchiziva kuti tatangana nayo unoshanda kuti asi unokiyakiya mari dzichiita. Because tichati tafamba pawanouya mukafamba kutanga
tozwa anza yabudapo, ivo vanogona kuti handisi kugutsikana nei nayo, panoda kuendwa pechingani pechi2, anogona futi kuti handisi kugutsikana nei nazvo, poendwa pechingani pechi3 taane ratio ye2:1. Toona kuti pamaanza matatu abuda mairi ari kufanana ndaapi, ndokupetenge takuchipinda sedari. Pamwe pacho panotogona kuti yekutanga yacho inobva yatochagobuda, achibva ataura kuti munhu mbuya kana muri kutaura kuti nyaya yemunhu hamusi munhu uri kuita dzine muteyo, kuna vamwe anenge uzi fembai chinhu kana muri kunyepaka muri kudonha ipapa, kuna vanozviita munozviziva kuti muri mbuya takubatai muri kuramba muchitora ihari yangu iramba fembai kana kuti imwai izvi kuti muri kutaura ini kana muri kunyepa mushonga iwoyu mukaumwa munhu obva asvika pakutaura kuti alright ndabvuma hangu, that sort of a thing. Pasina izvozvo panogona kuendwa pechipiri, pogona kuendwa pechitatu. Iwowo munodoti uzoziva kuti ana sekuru acho auya, musati mwazoende pekutanga poita dispute mautadza kuenda pechingani pechi2 nepechingani, iwo vanhu akabvepi Mozambique. Urubazwa chigadzirise kahomwe kako kange kakaita zvakadini zvakanaka. Iwo mari dzako idzo dzedzo dzounenge waburitsa, nyaya yacho peinonge yapera, maperere inenge yaita, unogadzira bill of whatever quantity, macost ani ako vabatwa nemhosva naana sekuru vanongoripira mari iyoyo mudare mupi muno. Iwo unenge wakutaura kuti muri kuona nyaya ndaitaura ndaifambira zvadai zvadai, saka mai adini abatwa, ana sekuru hama yanyu maiona kuti yabatwa nenyaya, ini ndakaseenzesa $200 yani yangu, mari iyoyo toida. Isusu sedare tinotomirira kuti mari yako idi ikuti ngoti chetinoda kutsvaga at the end of the day isusu ishomani. Thank you very much. Saka isusu imimi dare redu isusu next day musi wa 3-2 imimi zvinona kutorera nguva yakadini, bhozi tinogona kuronga kuona kuti paine communication yaitika ana sekuru pamwepo kunogona kuaitira kuri, vanonga vachitogona kunge vachiuya, tinogona kuita communication pakati yekuti tinogona kuuya kuronga zuva retinotoita kana iri yenyu chete, kuitira kuti time dzani dzavo. Imimi zvinotora nguva yakadini kuti muende kobata ana sekuru? Kuhamba kwedi zvobuya mari ndakaona kuhamba kwendeni ngokuti ikweyo kwacho iyo ndaenda kanga ndakatomerwa soko rekutoti kune mwana uri kurwara, saka ndakati ndichachimboona ngokudini ngokufamba kwacho, kwete kuti handisi kwenda ndati time frame zvingakutorera nguva yakadii kufunga kwenyu kubva kunoku kuenda ikoko nekudzoka, all things being equal, pasina zvinetswa, pasina chiri, zvingatora nguva yakadii? handingachazivi ndiko ikweyo ngokuti kwenda kotora handingachazivi munhu unonge akusiyazi. Ndaona nyaya iri pakati yapo kuti handiti hapana baba emwana mari mafambiro aifana kuita isaifana kubata mari, baba aifana kubate mari iyi kuti abatsirana namai kwende kwana sekuru, ngekuti ndaitarisa inini inyaya yekuti baba varipo pakati apa vana mai, saka mai vega manje kuti vagone kuenda ukoko akaenda pota dzechinoende kobuda asvikeyo zvinoite kuti nyaya iyi igone kufambira zvakanaka, mwana abvise mari. Saka zvotoda kuti baba achitopinde pakati popo otoenda isi nemukadzi wavo kuti ini ndauya panapa ndasimuka, zvinoite kuti kune nyaya yabude kumba kwedu yabate mukati mwemhuri yangu. Ndaiona zvina nekuti mari dai matorero anyaita sematauro ari kuita kuti ndichachizoona mafambiro anoona pasina kujeka apeno maonere munhu, nekuti ari kuti ndichaona handipazi mari handina, ari kuti ndichaone mafambiro endichaita. Ini ndichidaire ipapo mai matauro aita handisi kuona paine chakashata, handisi kuona paine chakashata kuti ndichaone mufambiro ndo ari kuziye zviripo, asi chaanofanira kutaura pano ngechekuti musi wechipiri kana chitatu unofanira kunga tadini tadzoka. Ndozvataida kuti ndozvataura next court date redu musi wa 3 March, 2 March. Saka
ndiri kuti ndingatora musoro mama handingatauri kuti ndiri kuuya musi wedare kana kuti ndiri kuuya mangana. Handi ndabva kutaura, handitauri kudaro. Inini ndiri pamhatso nane wene. Ehe. Tetisika kuti ana sekuru auya osvika kogara kuti tinoda kuedza akandouya ndiri kuuya nawo uno. Handiye ndinawo kumhatso. Ndinova ndichiuya nawo uno. Handiti mari iripo. imimi mune foni here. Foni ndinayo. Petiri kuitiraka dare harivhurwe everything, asi mukanga matidii matizivisa tinoadjust tachi program yenyu. Nyaya yacho tinotoita kana usiri musi wedare kuitira kuti ana sekuruka auye zvinoitwa zvobva zvaitwa wobva wadii havo wobva wadzokera havo, because nyaya yedu iripo. In as much as this case is now mukoti munomuka tiine vamwe vanhu varimo, tinogona kuita on a date risiri record because toda kugadzirisa zvinhu within the very short space of time inoita kuti avo vanogona kuuya kana kuti musi wa27 tovatimirirai kusvika musi wa2 vakuda kudya vane maprogram. Then tinoda kuti imimi matoenda matobatana sei mangwana imani kana kuti chipiri maenda imimi. Handiti ngemupi pacho mumachipandaka ngomo pamadimba paseri pamadimba pautoenda mumonini mumadimba hatisviki pana konini chaiko maninga hatitosviki pakati ipo papo zvekuti pamadimba pekutanga tichibvemwachionomishakutanga zuva rimwe iroro. Zvendiri kuona Kamutape kuti iwo aenda akadzoka baba ana sekuru acho akauya iwawo tondibata totofamba pakati ipopo tichingofamba totofanira Mutape kutoti anhu aya atouya tatofamba toona kuti odini basi apeno ndiwo muono ndiri Ndo zvendataura. At least iwo wazotaure zvakadini zvakanaka. Musoro mambo apapo ndiri kupaswa pakutaurwa zvemunhu zvachichitaura hanzvadzi yangu inini yairwira uko handiti zvousoja. Saka izvozvizvi anhu ari uko ane umwe pakapinduka kuvhotera amwe neakavhotera. Saka pane mutauro weichitorwa masoja aya adini ainge ari kurwa ayani aikara ayani echichidini eingoendeswa kuchimwe. Saka ndati anenge azinge kuhamba kwendiri kudini kwendiri kuita. Hanzvadzi munenganini? Ndine hwani imwe yacho yakashaika. Ndiye hwane yemuri kutaura yacho haina foni. Raini yemunani asi mimi laini yake yekumozambiki yacho nhamba dzake hamuna. handina raini reiyo. But pawhatsapp munogona kuuza whatsapp. Ana whatsapp. Right, still. But imimika kuna ana sekuru munokuziya kaini. Anokasi. Pasina zvinhinga mupini, pasina chanetsa, zvingade mazuva mangani? Mazuva mairi ngoino handichida kuzorora. Kana akanyaita tikati hwani mabva kuno rimwe racho mozorora, kana akaita matatu izvo hazvina basa. Asi taida kuti imimi pemunonga matovabata maakutouya panongoita network mobva mabata mupurisa amakakasi sekuru ndaona titori munzira tiri kuuya tichasvika nhasi. Saka kwenyu kudare tirosvika rini mangwana motobva matorana naye uyu poitwa communication futi kunani kuna uyu nana baba mauya kusanganirana kana papi panapa mobva mwatodini mobva mwatofamba nemupurisa moenda paruda kudini pacho paruda kuendwa nini anza dzotodini dzotozikwa. Ava ana sekuru kana kuri kuti audzoka waoni odzoka anza iwo unenge wasara nei nadzo tochizosangana hedu kupi kuno. Asi taakuziva zvakadini ivo ana sekuru acho anosara wodzokerawo nyaya yavo achidini achitoiziva vakadini pakumberi. Thank you very much. Pakanaka.
mari iyi haisi yekuti hayo pamwe yaiswe kuti aziziveretiva mwana uri kuto ndiye uya wedu wemanyoka uya manyoka manyoka izvanzi kutaura mama imari yavo imimi ndochipondora chete Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Ndochipondora chete.